chanda kukumbirisa kuvanhu kwatitori panapa izvozvo mumwe nemumwe pahana yako pauri ipapo. Handitika handisi pastor, handisi mupriest, handiende kuchechi, ndiri chidhakwa. Bata hana yako, usavenga ari paside pako, usavenga uyu. Ingozvitora ungozviti Mwari ndozvamakaronga. Ndatenda. Right. Uri kuona zvazvinoita? Handuri kuona? Kumhanya. Ukada kumhanya. Wabona? Pane patinoenda kuchikoro pepe. Maticha kana vachitora tumito tuyo vachiisa apa. Kunzi right, iyi inonzi relay way. Anzi inonzi yekumhanya. Right. Inonzi on set. Inonzi on set. Max. Set. Go. Vunzai murume. Usati ndapesa kuti go. Bawani wae. Kasi pakapfa pari kuchereka zvapo. Kuratidza kuti kugongo asina zvakaipa nevanhu. Vakachena saka pari kufamba zvakara sei? Kana munhu uri muroi gora kwarifambi pane pakaomaringe. Vanhu vanenge vachiita hazviite ngatanga anhuhwira mumba haangaenda ari fresh kudaro. Zvino ambuya kuratidza kuti mugongo wakachena. Saka nemba yavo iri kuitwa zvakaita sei? Ende iri kufambika iri kuchereka ndizvozvo. Igore ripi ramakarowana Chibadura? 1994. Mama iridza chikwa Chibadura. Amaendo kumbiro regere. Pane mumwe munhu. Tiri pane mumwe munhu. Uyu munhu uyu handitaure nezita. Handitika. Chimbotarisa uone pauri ipapo. Ndizvo. Imbotarisa pauri ipapo. Tarisa pauri. Hana yako iri kudi? Iri kuchema munhu. Tiwani. Mawanayo. Waidwere speech yakapinda. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. What did you put in there? Cha iyo piki yakashima. Alright. Cha piki ya jamaa. Kana kumakuwa ndiye naye chama. Chinjaika, gururai muchinje mningi. Saka nditakure piki yangu nempini wangu ndiende zvangu naye. Kumba kwangu. Uzandu wakapedza piki yangu yo kuchaona uchaisa chini. Uri bonga pana ni. Muriseko na mtara. Imaro basa wakapedza. Basa ndiro ratokudana yo kuti muuye papi. Dai papa sina dare iri kai. Mai mbuya. Shoma zvishauya zvana sekuru. Toziva kuti asekuru kana vasvika panapa. Munoboda dai. Mbayo koja kwashandi kurova. Tumefoshera tumefosherawo. Cha iyo tumefoshora. Tumorowawo. Mupindawo. Sekuru avachero. Sekuru vanochero futi. Vanosenza Kiri. Rangu guarda zocherwawo. Takara ndipane ndoimba yemunhu wese iyo. Kuona sekuru vachera guva. Everybody munhu wese akufana kuchera panapa. Ndakutangira iwe shefa. Shemo wachera njara. Ndakutangira pawindo wachera. Iwe kamkomana karefu.
Mukutotangira ipapo hapa. Oya, egalo tora radio ndikudzira ipatsonga agoni pana hapa. Kumbo yangu. Unaweza kuchera pana hapa, unaweza. Dara. Saje. Magona. Magona sasa. Magona mano. Magona. Ya enda katenga sekuru wari kushika. Nacho zvakushika vanhu. Tasai. Right, jakarapera. Iso guru atanu. Atanu. Wala wewe guru ya. Eka. Ili supara burwa kutuno. Kasi pakapfa pari kuchereka zvapo. Kuratidza kuti kugongwa asina zvakaipa nevanhu. Vakachena saka pari kufamba zvakada sei? Kana munhu uri muroi gora kwarifambi pane pakaomaringe. Vanhu vanenge vachiita hazviite ngatanga anowira mumba. Haangaenda ari fresh kudaro. Zvino ambuya kuratidza kuti mugongwa wakachena. Saka nemba yavo iri kuitwa zvakaita sei? Ende iri kufambika iri kuchereka ndizvozvo. Kuratidza kuti mugongwa wakachena kudenga vanoenda. Dara bachira ngura zanyomoka ona moto tiri pafina rawe. Chema mchemberi. Saka iri dai mamuri vamwe magona undibatsira umongo ndikandroka rikasuti. Ndakusuka ake. Ndoshoko rangu. Chinja naye mekuri muzara ari kutora iyo. Chinja naye bhutsi. Aiwa ndicha. Ndokutengera imwe muzukuru ndinowari nouya. Uya ukukundaro. Suti nouya. Aiwa. Dara wangu chai. Tengero suti mbo. Aiwa ndokutengera mwina wangu. Suoke kuti ondikasvikawo pane vanhu saizvozvo. Ndizvozvo. Aiwa. Aiwa. Zvatina kuita tinakugadzira masuti afanira yakawanda. Plus this week ndakakugadzirirai kuti izvozvi munhu anga achienda. Vanhu vanga vachienda kumunda. Mabasa anga akaita sei apa? Fodya yedu tapedza kutengesa refresh. Saka band apa ndakataura naSimon Mutamba ari kurere 10 mashows. Ipo paso kusukira mangwana Sunday anenge ari kukupi. Mahara zvenyu makazorora. Ndisparadza musana. Musheka. Ndimomo. Chifara zvedu vana vakuti wese ndizvo. Band redu remahara. Zvinhu zvakakura zvichitetsa kuwana. Mazono zvakungowanika. TV yako yakupi. Mangwana mutatu. Aiwa. Muimbika mutambika uyu. Vanhu kunokwa. Zvinoitika. Vanhu vane favorite yavo. Vanhu kunokuda kuti bhakuda kunofarira Black Label vanofarira Casto. Mutambi vanhu kunokwa vanomuda. Anodiwa. Ndakadaidza vaimbi vakawanda. Asi mutambi ndiye anozadza. Mutambi anoputisa. Kuti mutambi kana achiuya. Munhu wekuguru vanouya, munhu wekudharweni anouya, munhu wekurende vanouya, munhu wekubhindura, munhu wekuharare ndiye munhu anodiwa nechiye ndiye kwete kuti munhu anouya payapa uya vanhu vomuraini aiwa vaimbi vese tichenge tichivatora vachiuya. Uyu chipoko chasaura takanzwa baba yakutanga paradza shuga makamupa chimusoro chegreen chechiani asi kuti thanks vanakurenga mari kuti pasaiti koshuga mangwana makamudana anouya achimhanya ndizvozoka sekuri kuti kaka azvizi but sitoti mazvo tikatasira vaimbi wake apa ndinoda kutorera machesi muna juni machesi anofanira mahara ndobhadharira muona monakiro aiwa ndida kuenda macheso nekuti sei tichidara pano tagara tichafa handimuri kuona tambuya apa tikuvavika nazo kuchine bhendi rekuenda ambuya
Saka manje kwasona mazafana kuona ati mapenya. Zizori tsinga ziri kufamba nero para. Ende kufara kuti ati wo kutowedzera kurarama kwako ngata kunobvisa stress. Chinouraya munhu futi kufungisisa. Namodza akakuwandira uri wani sono nongo. Rakawanda daga mbana. Rakawandisa daga Mucha. Ah, good. Kwa ukura po yo pesa kuna hotel. Sure. Ah, bozo good. Daga msawezi. Daga musheka. Euro rumti video. Kudai. Ati bana nikanda daga makandira mpito. Ona. Makandira. Ona. Makandira. Ona kashafi. Ona tata. Daga ngari ndio kuita. Ona. Mabato ndio akasiana shafi. Ndagara udombo shafu. Manzo. Ndairi bada gitano. Seguru. Ndaimba na jani bada. Ndera po emza. Naimba yaki mupoka mzanga fo amufuta tamone. Ndaro na jani bada na seguru. Mupoka na mfo ndikutengera mupai fo mzanga ndikutengera. Alemba sanpe fulano nzalo. Uyanza. Chifu wenje. Anze mna juni na security crew. Nakazonzwa baba chifu wenje manje. Akura amaende kumina kerero. Ukaziwe makaniraba. Uri kuchaona. Takaramba. Kudademo. Wenje zapita. Bosha mwari. Kato mamudzi. Chifu wenje kuimba John Chibadura. Anogona. Ayo chifenje anogona mani. Amaende kumina kerero. Chifenje unomuderera. Kanurorera. Takarambana. Chibaba chichi. Chifenje. Chibaba chichi. Marudo redu chaibo chaiwirirana. Asi mumba medu chaimo chaiwirirana. Asi amatsa aizvibada zvakanaka. Aiwa. Apa parufu zvedu patisingangoseka. Nemiwo sekuru muchaendo pasi. Munhu wese achavinga. Ngavariwo shaviri Munhu wese anenge. Ndipeyo shaviri iwe ita akwe. Hakuna aiwa inini ndo ani munoziva kama madhapu simoke ndo kwandoshandisa. Pakulevhura kusvikira munhu. Ani ndo panosvikira bhodhera. Boros. Tarisa unodonherwa nedhaga mano. Ukurezveneka kukontrolo. Greva udita microphone ni wawa. Ayo fure umwe mani. Saka igore ripo mudhara pamakarwa. Ndawakuenda. Enda zako. Igore ripi ramakarwa na Chibadura. 1994. Mama iridza chikwa Chibadura. Amaendo kumbirorega. Tigara mudombo sha. Okay, ando ndubvunza gitare. Oh, ndarowa best. Umairwa best. Ndarowa best. Saka makazobva ikoko zari. Nyaya dzokuti mari manja. Chibadura akangabhadhari. Ndazenga ndakupedza chi. Chibadura akangabhadhari zvakanaka. Okay. Madombo sha pepe. Mabirechena. Yo mondoro. Bisa dhaga pa papa. Saka bendi rasara nani wa mudhara izvo. Nevana vake ndo pakazobudisa kasonga Yekuti andikokuti chi. Vapfana vake wa John Chibadura. Achikuti kakazota number 1 apa. Gorapera. Okay. Koma kadi kubatana nevapana vacho. Mambava dzimo. Mbava dzemo. Ivava. Pateni pawande. Ini ndagara na brass wamwandi. Mudombo sha mumwe anditi. Pambirije nebebandi. Papa hotel inonze ya njani umabhazi wenze chichenechi chihotelechi ndopata chinyangana mai. Koma kadi kuhora iri mama kadi kufoma renyi bendi imi.
Ini nanga sina mazwi nemashoko. Azapi. Ndaibata. Okay. Chimborowa nemuromo tinzo gitarira mairidza. Besi racho. Right besi ramairo. Ibhesi iri majero ramdara iridika. Aiwa. Mazwi maidza sina kuti bhesi. Pane basa hombo. Deanga wega uyasina kufenda uyu. Aiwa, yangofamba richi. Asi ndakawewe nini? Akapfeka t-shirt ye-white. Azvireve kuti zvonzi ndiye ari kuziva. Petitori panapa mwana umwe ane pfungwa dzake. Ndizvo. Chinonzi kuenda kudenga uku ndiMwari. Inini panditori panapa ndogona kuti D. Makutondivika. Izvi zvavari kutaura mukoma zvaana mutambi it's out of topic. Pamwe uri pakati pekuruwa hendi. Uri kupana nzaka. Waenda. Ko bendi webhesi hapana. Ko aitwa sei? Ndizvo zvatiri kuita nhasi zvambuya rengi. Hanzi vakatenga mazai amutamba hape. Vakadya. Mari mwezuro. Apa pamadhifa mana bhonotora piki. Hanzi vakatenga mazai vakandirura mazai. Ndoande shungu nako. Vadya. Ari kupina. Vaenda. Vatisiya. Saka chanda kukumbirisa kuvanhu kwatitori panapa izvozvo mumwe nemumwe pahana yako pauri ipapo handitika handisi pastor handisi mupriest handiendewo chechi ndiri chidhakwa bata hana yako usavenga ari pasaidi pako usavenga uyu ingozvitora ungozviti Mwari ndo zvamakaronga ndatenda speech mainzwa here speech yakura iyo speech hombe iyo yataurwa iyo tinotenda hakuna munhu akadhakwa munhu isatori right mashoko ataurana skies anobatika pane mumwe munhu tiri pane mumwe munhu uyu handitaure nezita handitika chimbotarisa uone pauri ipapo ndizvo imbotarisa pauri ipapo tarisa pauri hana yako iri kudi iri kuchema munhu tiwani mawanayo waizwere speech yakapinda aiwa tikutenda mawani ndizvozvo handikwire pastage ndizvozvo handiende kwandiri kuenda ndizvozvo asi pendiri ndatumwa ndizvozvo naMwari zochema munhu hatisvika ipapo handakunzi ningi svika ucheme munhu ndatumwa nechi nene kunzi taura ndizvozvo right uri kuona zvazvinoita handiri kuona kumhanya ukada kumhanya wambona pane patinoenda kuchikoro paipai maticha kana vachitora tumiti tuyotuye vachiisa apa kunzi right iyi inonzi relay hanzi inonzi yekumhanya right inonzi on set inonzi on set max set go bvunzai murume usati ndapedzisa kuti go vawaniwa hapana kumira bho nhasi tiri kwagogoredi hakuna kumira bho tichema mbuya kunazati mbuya havaendesana nemunhu vaigara vachifara saka nhasi pari kufarwa papi panapa hapana problem zvikanzino go iyei handei handiti kumhanya kau kumhanya right kira hana umhanya akabatsikira tungamira apa ndakundika akundika ndokundika kwacho kwanhasi saka ngatisatachazoanga tozotsvaga tozodii no way to go Mwari
vatipa rungano rwavo kuti tisangane muzuva ranhasi kuti tiite zvipi ndo zuva ravo ranga aiwa mashoko mahombe anotaurwa ayo mashoko anobatika vose yakomana nekuti zuva hakuna anozuva zuva ndira mwari mwari ndivanorunga zuva nenguva ndizvozvo tiri vanhu vamwe ropa redu rimwe saka isusu zvatafunga isusuka taona kuti skaizi nguva yagara kunongeitawo sei skaizi mwana watikararama naye nhamo nemukutambudzika ndichafunga kuti skaizi haide kwamunokuona sei apo skaizi achikura paupenyu akainzi anga akafanana neni mukuona sei takada kufanana muzona skaizi akanga ari mukomana nemazino zvese anomukuzona mumwe wangu hamene kuti wacho akazotanga kuhwana wakawanda kachasi nekuti kudhara muri kuona mukoma charles kudhara uyu mufana uyu aigara ari smart nguva ndaifamba naye ndichidhiraivha mota vanoti takafanana nokuti aitonzi vanhu vakaona nyika uyu vaitoti vaona inini zvinoitifunga tiri vanhu vakaberekwa tiri vanhu 1 vasingazoti kufanana chete takabva tawirana zvino mabeya angu amenoti wacho ini manje ndakazenga ndabuda mazviri ndakaona kulewo iwo kokaridzirwa bhero munhu achitobaya kwaari kuenda kounongotsikira zvatafunga isi semunhu akafanana neni semunhu akafanana neni munhu akafanana neni hafana kunge achitambudzika uri kunzwa saka saka wasununguka here kuti tinonekuharara kuti unekuchidzoka kamaweekends uchiona vanhu obva watorora mukadzi isusu tobva tatora mari torora mukadzi upi manje tobva tavakaimba aripo kudhara muda kutora iwe kuti hadzifana kutora iwe itiwa lida opariyotora pataitira pamarori paipa alright kubvira makore nanhasi tongomuvimbisa ungoti muri kuchinza maneja nazvo handizvo azvipira kuti tichinotora munhu upi asi tinotora nenzira yakanaka through imimi kwete inini aiwa kaindi akunosvika kainini achinzwisisa zvake ndizvozvo aiwa achinzwisisa zvake tomutora weteera plus akaona imimi aiwa miraikatsara akaona imimi ndizvozvo tauya inini plus ndinongoti kungoona mukadzi kuti inini mufana uyo angagara asina chiwi asina mukadzi panapa tiri kubvisa mari next week vanhu panapa garai makatsvaira pachivanze mota dzichauya panapa konvo yasekuru musunda gore rike papi hatini change mudhara chandakaona ukuona gero rieri gero rieri harisi sterek munhu atori soft nokuti iye akati iwewe kupadoro apa makaita makawirirana here padoro aiwa kukana nda ukoko hamuchanakachaswi iplasi kana mako harare kuzimuri paki hamuchani mwavo iwowo makunwa wawo muglazi plus munemugara kasekuru ndimi munofanira kuifamba nasekuru shamwari dzasekuru dzakatamba nasekuru ndini hama yavo kudhara ndichidhiraivha marori ndakamutora ndakabva ndamita fomu 78 vanhu ndiaitsvaga vanhu ini ndidhiraivha chienda kubasa kumapurazi ndakazodzoka ndakaona mabeya mwachinja ndakati kennedy foromani wako chiri muziva here zvaaita izvozvo newawa akashamiti kennedy banda ndakati foromani wako aitsvaga isai mota pakanaka pamumborara zvinoita murungu wedu saka izvo tida kuita zisu tida kuti sikai zitubise palevho kana sei rakanaka zvokuti pamwa kufa kwaita ambuya here pakutoonekana nevanhu kunogerewa zvakanaka topana kutongera masutu vanoda kuchaya plus mamasutu ari kudhara plus nhasi T1 kata kubva panapa taona naye kuchaona
kumba smart azana nyaya smart kababa akumbira ndina masuti akagara ari kudhara masuti indorova ndarova warova masuti wena kuti waenda kwamaini vapi kozi munhu wese ari kuzinzwa kuti aenda naaseku kana waenda kwamaini vapi vakarova masuti chinenge kuwadza mukadzi upi awepamba akuchengete shamwari aiwa ndosaka mukoma inini hangu pepe ine ndichitongoti mukoma siyai vanedhirira varava kuita kweni handu vamandikize asi munhu asapa kuenda kuharare uchakachipaibisa vese aona kuenda kuharare mira vatangi vesatoni chete hatizomira vatangi vesatonera akuenda kuharare vana chachanga kuona marapa grey uchandowana kuno kumpane grey akuita kuti grey tonaenda kuharare grey aenda kuharare grey aenda kuenda kuharare ndovanofana kuvaitambira vazukuru na grey kana tichenda tese aiwa kura kutakurwa akasara ringadhakwa iya achavadhakwaendakuone dhora rakakosha irori harisiri kutamba naro ndokuwedzerai munoya kuchaona ndokuwedzerai munhu wamwari munhu wamwari anokuyambutsa umuzive nokuti vanhu vakawana uzacharichi vaitofunga kuti mufana ndikatosire nini rimegore mwana akatoda vanhu ndakauya nablaza unoziva vanhu vaindirapura ndichiti ndida kuona agwalanga mumba mavo ndakati ndakanzi chii muswendakati shamwari yangu shamwari yangu iblazi yangu ndabva ndazorova mbama ndikati ko kundirova blazi vangu ingava nesuti ebleki koinini nenawe uti nangorova pakavorwa chose kuri kupemberera imba musi tatitu makandipa shekenzi ndikati aiwa musandirove iblazi yangu andikurwira ndinoda kupinda imomo maari imomo imomo maundirambidza da kupinda ndione hanzi aiwe ndimabheka ndopandakati no varume panapa zorendakapinda paiginya zorevandopinda ndopandakati panapa tandarwe ndopandakabva ndabuda mama wazotera vavanzi ko warohwana dani shamwari yako ndikati aiwa anandirova ndarohwana namabheki ndodzokera mangwana kule andidopa wakatengera 3 makotsi tichienda ndichikuperekedza ona mai ndaendatona apa kuenda tona zimachi apa tona zoti kusikadhakwe anchada munhu anondiita akachasukesa akachafa kakawanika endeni ano makotsi eshete everyday ndichimuka unochimukapo vachakushaya vanhu pane chisero asabana benose ayo burukona sabana apa ndakutakura buda kapana ndita bo ene dzoka pije kushaya tia kuti pati 2 yacho andika vazoona shamwari yamusunda gore yachinja yakarwa sutu ndini wani chete ndokwanisa kurere pamusunda gore because ndiri mpa ayo andisi shamwari yako ndogara tonani
Anza kugara tele. Akuenda kwa Harare. Tatotangire papa. Life yachinja chimbuya mutanga wamburwa basa. Tatotangire papa. Sekuru varipo. Tongotanga papa life yachinja. Yoro zika papa. Wari usoro kunaki. Yozoda papa vinavi. Antu uya. Kundida. Imbo gari. Anza bochera mbuya. Ndachera udara. Piki yangu yekumba inda papa. Azipiki hapa kumba sasa kwa wale. Applause. Pika ndio chama ya mwe unaanza kuziera kuti. Ndichere futi. Kupika chama udara futi. Ndio ane excavator kuchera basa. Piki yawe chere gari haidi budu basa iti. Asabu yangu ari breta kumana. Murukuru kwa makoti pala mwanza gogo. Kasakana basala darwari kapana batiwa. Sikona type yese pana. Masika msimu. Gogo rota ndo ngosna pressure. Gogo ngosna pressure. Kana zvaoma. Ndomudzari iwo uri glazi wangu guruende kuziva ndenda kwa mama. Kule. Madi. Kumba. Ndodzati ha mama aka. Inina blazi. Inini ha madiri iwa squad. Asi ndikuziva kuti iwo tichu. Ndopawirira chete. Tigotoenda mberi. Apa obva tosiya doro zvese nice. Ai wakuda type che wakuda manje. Ipi. Rekakura chikutengera kade kutengera ndona kodara iri. Aiwa kete kwa chasu. Ai ndakambotenga kwa chasu iri. Ipapa patisika kuchaona utora chukotsi nomba watogeza. Wakapala mutumba wanogerewa. Zvese hembe ndinoda kuchisa. Nasi. Ati mangwa ndasari kushaya. Ndazwa kasangana vacha kubushaya kuti skaizi. Ndakatorowa kasvituka. Kwete izvi tarisawonu kumushashamwa. So kana iwo unzwa utsitsi neni? Ndikuzwa tsitsi shamwari. Kana misozi chayengo nocheka. Seke nungozo sadosanda dochengetwa baba. Mamba mene sitsirisa. Vanhu vanotaura zvavanozwa unzi ndikuenda Ndivanga But pa 7 baba manje. Azikuti yakagara kwasi kaona type dora. Azini pa goto wacho nini. Ndikutaura ndochinja bo. Sekuru. Uyu munhu azoda tu. Ndotochengetete. Uyanda uchengete. Anochinja pa wani Anochinja chokwadi sekuru. Anita dumbu. Ada dumbu. Anita dumbu sekuru. Zvinachika maperera chidzika zotora mana ndazoona iye. Munondishaya ndichiva ne GD6. Kwa barumbo ndichi. Ava mukoma anochinja. Ina weungotiwo vabereki vangu vandichinjise pamunyata. Akutaura chokwadi. Iwe ndoenda na blazi. Abereki akafa. Autorione tsitsi kusaiti kwangu. Wanzu. Asi kurwadziwa. Aruni mufana wangu. Wakafirwa. Handizokwanisa kukusiya. Handienda nokuisawo pekuti uraramewo upenyu hwakadi. Mona mumwe munhu ari kuya taro chemo chako. Ai waisati wadzione waisanda kuti tito pana pagre yangu. Takapana blazi apa. Takapana pana papo chena. Onzwa rimwe zuva so. Butu nifaka sazi. Iyoi. Tufekerana. Adiziwe size yao. 9. Kuno kuchendesa nazo kwa time. Chiwani. Chazo mtora pika chena. Watu wanazo kupata kuti shamwari yake rezo. Muna akafanana nenda kuti nano gadzi. Muchona pikira akatora naso kumafoni nekamera sei. Akachena. Eka shamwari yangu. Ndifana kurodzwa. Mwana we haindifarira bro. Inzwa munzo. Anopedzera asekuru. Ndikuti kuna chikoro. Vanhu vakakura kaachekuru ndakasira nembala obi. Asekuru. Ndatakapata zikaitewe. Asekuru. Inzwa munzo. Bagere basi. Ina wechikafu. Ndoba akachengetewa kwa bereko wa mai. Hembe dzako dzakazara nebhutu dzakazara hembe dzako dzakazara. Andikudzwa mfano wangu. Anditsinda mugaiwa. Matomwezo ndikushaya ndono manabati. Kana kuti takura train. Ai but yena uchona mbotanga kupa hembe. Ndikuchera mugerewa mochera. Tenda naye. Ndasa musukuru mwa type ipi? Iyoyo. Kachaswi mwayo rume kana tunyaki rova iyo. Chada tobo. Na blazi yangu.
Chinonzi kubatsira chete amanaka atifana kubatsira varwara chete. Tifana kubatsira navo. Vaningina wenda. Vanonzwa ningina wenda. Takakone pana vanogara. Ora ndirakupa menza zogray. Ndirakupa menza. ndimondo. Iwe unoti amai. Ndakarora kwadawa ine. Ini ndiri kufamba. Uchika paine pako pakaputika. Unotondita makapindawo. Makawanozva mana ngemawana. Mundorarama. Ndaive mfano rimwe zuva mwana anomukomborera. Kana ucha anokomborerwa. Ndipo. Rinye kuti akambomubatawo sei. Andisema wata mari yambere kunaseka. Achandibata zvakaipa. Asi kana ndakararama naye zvakanaka. Yembe kadzinyowani. Zvakabva tiri panapa tiri kufara. Kuti minzi takabva kumashure kuti tione tapa zvakaita sei. Kusvika nhasi kusvika pakutogamba nawa. Pamwe chete kunoti mwari. Ndakaenda kuguru. Ende zvikutotisanganisa navafana. Zvitopana kumbusha kwangu kwavo. Vaite mwana mwana wangu uyu. Vasika zoti ayi vachamwana. Mazvona. Takafana wale wenda. Mama na vese eskezi. Mama zitasa. Mama zitasa. Takafana na ndugu. Ndokuti ini kuti ana kuti kana ndine zera fana. Brown. Irakazoba. Wakabvunza zvikanzi namtsinda gori. Tatituweni. Zvikanzi chii chako ndikati Aseu. Sema bvunza. Zvikanzi Magana ufana. Fana imimika. Bachizino chako ndochaka zeta kalazi manja. Kana bronda mbulayo atibve. Zvikanzi pana mtsinda gori ari pachaona ndikati kuti sikazaona. ndiblazi yangu. Kudhara kakasimba ndatabata ndizofana. Aiwa. Ndakugadzira pati 2 yacho vanhu vamoroti agadzirwa neshamwari yake. Yakafanana naye. Kuti ari munhu akati munhu wakafanana naye. Ndofana kubata bhomu wakata sei? Aunenge wakafanana naye. Munhu wese munomunyika munhu wakafanana naye. Unoenda akafanana na Skies. Ndona. Ende vakatouya vanhu vaitoti tikutsvagala. Wantanga wabata. Ndakatombomutora kuti ndakati pabangu wana usiya mwana musango era usingona baba wangu. Ndakazoramba ndikati aiwa. Ndara ndowakazoti Ndakati usingona baba wangu era udare. Zvikanzi ndiwe. Ndakati pangu mudhara wangu akapfuura nekuno. Catherine abva azoti imi muda kundi stress. Asi mudhara wangu akapfuura nekuno. Sei wakafanana neniwo. Izvo Aiwa. Andi kuma 10 minutes. Mamuzi wako waitambira kupi? Guruwe. Waitambira kuguruwe. Saka wakasangana mudhara wangu. Saka izija. Saka mamuzi wako wakatambira kubarira kwa mudhara wangu. Saka iwewe. Wambona ndikarara. Unofana kuya kudaro kuti bvunzire wadzimuti asi mwana womusha. Ungatambure nenhamo uri mwana womusha izvo. Aiwa nditambure nenhamo because iwo andiwatotanga kuti apa tagara ndina kuti kusumudza kudara. Saka siya zvakadaro. Ndisiya zvotosira ipapa. Komba. Nasi. Nasi usiku. Tiriparufunira Iro riri panhamo dzinodzi. Isere pakati. Ukunzwa sei zvikuti zvaitika panapa izvi? Hanzi vanhu vari panhamo dzakaratidza kuti iwe totaura tedzwa chichaitika. ndo chimutsengo chandinototaura. Chokwadi here chikutaura chichaitika panapa. Nyama yangu ari pachuzi. Kunzi nhasi muri parufu kudai so pabatwa munhu nechikomba. Murume wacho taizorwa naye ipapo. Ndara imbobata iwo Imimi sevagari vemunzvimbo vapesana nezvinhu. Zvaitika kupi zvinhu? Kuhokoyo. Zvimi nyaya dzekuhokoyo mune umoona dzokakwana here ndimakota Ndokwandoga. area sendinari. nhasi matosvika kuhokoyo here maningira mukaita. Ndokwandaa nechokwadi. Arara pano. Aiwa. Varira pano ka. Kuhokoyo ndekunzoka isiyo. Aiwa. Warara pano. Inzwa munzu. Munonokuwadzwa kuhokoyo nenyaya dzamusina kumbadzobona. Aiwa. Andi murume wacho arara parufu. Ndaenda inini. Anditi. Ndakona ndakona chi? Asi ari kuvhura ubofu tu. Ndakona nopeka bhashi. Ndichadzoka parufu apa. Manzo. Guys. Ine anditi. Pane rori yanga kafa. Nemabere. Yemabere. Amana ina utoro wapasi tu mwamusandipe. Unze seku. 10 ndabanaenda ku. Kwandogara ndoko. Ndisviko kumba. Ndikutokalira. Achiwe kundorora kusuti. Ndirini manje? Usiku huo wanati kuti tenda kusvika Mawindo. usiku wanasi. Kuti kuchena kuti chi? Kunze kuchena kwakaita kuno. Ungwe huo watika. Usiku wachi.
ndo zvaitika huko iko right kwabatwa munhu takamira takadaro isusu tinobata hukoyo anakachotika regai tipinde mudzimba dzemuhukoyo tine patinotsvaka ndepapa pamachipo amachipo alright regai tichida iso dj chiita so rekodha zita rinonzi amachipo aiwa aite izvozvo imimi manje mukadzama marekodha amachipo ndambu iwosikaizvakabudisa nyaya idzodzo chapinza vakawanda mukai tozoenda kudare futi nyaya dzipi mambo haasi kumira asekuru anenge asisipa mambo haasi kumira ana sekuru anenge waina mambo akutonga nyaya mambo haasi mimba mambo na mboka kuita so apa muna mboka tase wakakwana ona manje saka dzikama asabatwa aiyo abatwa sene mauzi kutaura wangoperera papi ipapo wangoti abayani muchinda chipo muchinda tese abatwa asina muziya oh ndokuchawa kwari kuchawa kwana sekuru kuriwo kuku andi ndokumucha kwangu bvunza kumucha kwangu ndikupa atisikuramba seku tati saka muchinda wearunza abatwa kuchaona atori kweri uwokoyo kokoyo atotakura nemukadzi wake aiyo oh atakura mukadzi womunhu saka munomaitika zvakaoma ndoye yapo saka kwaitika nyaya hombe saka temba panonyura kotemba yekurara nemukadzi pane chitondo paitika chimawani nyaya dzacho zvaitika chokwanini zvinhu izvi unombona zvedu uri kupika panyaya iyi aiwanzira ndimukwetu yaitika dzine zine ini ndikatozamana ndatoriwa kana nyaya iri yekunyepa nablazi hatetoribo saka inangu asekuru amakachema so mwana wemusikana watanza andina kumbomufugira jira rake kana masungiro kana maputi apa abatwa nechi nechikomba saka chikomba chanzi kudii imi mazigurama chanzi chitakure mukadzi here chaitenda sei nemurume wacho panguva yazvasangana machochi inini chibva kubvawo pamapindikita ndinonyatsotaura kana unde ndiri bhaibheri indobva pabva pamapindikita padhena ndi ndikusvika ini ndichifamba ndada kutonanga padheni pangwandini ndiona kukumainere kunoku asiwe kuno mondoro aziona mufesi unomuziva anonzani ukwachipoti uyu haasi rokuchaona kuti aukwachipoti nyaya unombona wakwana sei tichidaro inambokuza pane kati nyaya dzinombona handisungiwi taura nzendo wacho but wautara vanhu 2 saka kwabatwa vanhu 2 kwako kuno kuchaona nokwachipoti chaona kune kuchaona ndiyo kwachipoti ndiye mumwe chete warigara kuti ngoma munomusha munomanditi wakangoda kungusumudza izvi tete kuti natsotaurisisa because auchaiziva dundu tora ozomufunza mangwanaivheta ina ndipo wamboivheta uri wega waionawo sei wewe kuti munhu ndokuchaona ndokwachipoti iwo pazenzi munhu ndokuchaona ndokwachipoti munhu maionawo sei ndiani kati kubvise tsine mukoma wangu munhu akanditsara nyaya dzakadai afa utora achibayabayo netsini nekuti gara wangoti dzinomukanganisa kutaura norataura but amai nababa amai vakuziva amai ndo vari kuvhiringidza murume bozi murume uyu ndo anoita chirefidhiwa right aiwa ndiyadivhaini aiwa chipiki ndechadivhaini munhu wezita rake bani plus nyaya idzozindaombona idzo sanzitaaa